Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Yeso chando chechokwadi. Chechokwadi. Ikanyepa nchiraswa nemhosva. Ikanyepa nchiraswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro ndini ndakamirawo pano Agnes Tabvuma. Ndiri mwana waSabhuku, second from the last. Saka yai inyaya inomupinda here. Ainomupinda? Even before ini ndisati ndapo mambo anga aripo hainombopinda here. Yakambopinda. Judgment ikati chii? Judgment yakati chii? Judgment yakati ndezvangu. Yes, handikwanisi kuchinja that decision if it is not an appeal. Vanhu vacho vari kuramba vari kuita nharo. Kunga ndichaurayiwa nawo. Ndosaka ndikubvuma. Ndiyena Agnes Tabvuma versus Isaac Magurei. Mangurei. Ndizvo. Magurei. Saka nyaya yenyu ndeyekuti munda wakazi ndewenyu. Saka chiri kunesa ndeyekuti vanhu havasi kuda kubvuma. Havasi kuda kubvaba, vari kutoita kunga vachatondiuraya. Nyaya yakapera kare. Muda kurawo nei? Sei muti muda kurawo? Vari kutora munda uyu, handiti akazi munda ndewangu. Ivo vari kukontinya kuramba vari kurima. Vachienda zvikaza uri mukadzi hapana zvaunotiita. Uri mukadzi. Iyo nyaya yakapera kare. Saka chikudiwa kuenforce judgment. Saka apa tatatuya titsanangurirane tizwe pamambo varamba vari kukontinya. No, izvo ichitogarai pasi. Ivo zine judgment kai. Right. Ari pamagure wacho. Isaac. Ndiri pano mambo. Iyi nyaya yakapinda kaudare kwa mambo. Pamusoro imambo. Iyi yakapinda. Yapinda zikanzi tapa judgment in favor of Agnes Tabvuma. Ndichida kuti ndipindure kuti mambo inini munda hausitori wangu, munda uri newe munin'ina wangu uyu nemukadzi wamukoma. Munda ndewababa namai. Izwai bambo. Kana munda usitori wenyu hamufani kunga mutomboripo. Complainant anofanira kunga ari muridzi wemunda. Not imimi. Hamukwanisi kumira vanhu varipo pano apa unokwanisa kuzvitaurira. Handizvo? Muchimira on their behalf. No. You can't do that. Ndosaka ndati saka how come makanzi Isaac Magurei? Inini ndiri Sara Pawana mumusha waMagurei. Izwai Sara Pawana hazvikupi ownership. Kuti Sara Pawana hazvikupi ownership yechiro chemufi. Kuzi Sara Pawana kundoti tarisa wana kuti zvawanetsa wabatsire. Ndizvozvo handisi kuramba bamambo. Vana vacho ndivo vari kurima munda wacho. Munda wakasirwa mukadzi wamukoma nemunin'ina wangu. But izwa munozai zvandotaura Magurei. Zvandotaura zviri very simple. Handizvo? Ndotaura kuti zvamuri kuita i-contempt of court. Ari kuramba ari kurima i-contempt of court because there is a decision which is standing. No one has appealed against this decision. Takapira mama. Makapira kupi? Takaenda kwa DA tikanokuti takatongwa kwa mambo. Tichikapika tapa statement yedu wakabva wanyora kwa DA. Kana makapira ka zvinorakidzwa nemapepa bambo. Tipei mapepa eappeal nejudgment. Tinogona kuyawana kwa DA because aiwa zve. Izwai bambo. DA is not a court. Court ina magistrate na judge. Neni na ishe chete ndo makoti wa primary court, community court, magistrate court, high court. Andizvo ndo kune machi. Andizvo DA mukamwendesera nyaya yenyu anditi anorifeya nyaya iyoyo futi kupi kwandiri because nyaya iyoyo iri mucommunal area. Ari in charge necommunal area ndini. Asi kana muri communal area community court ino yapa decision yamusina kufarira
munoappeala against the same decision iyoyo kupi kwa high court. Yes, maappeala yenyu inopinda futi yovhenekwa futi panyowani. Saka kana isati yadzoka futi mudare, appeal yenyu ndeye muromo badza asi haisati yaeffective. Saka meaning kuti the decision given still stands. Ndine mubvunzo mama. Yes. Mubvunzo wangu uri pakuti munda uyu hausi wakapiwa baba namai. Ndati bambo, you are allowed to appeal to this court again. Only the emergence of new evidence. Kuti mawana umwe uchapupu unyowani. Handiti unokwanisa kuti mukadzoka futi mudare rino iri decision iyi inokwanisa kuti inokwanisa kuchinjwa nenyaya yekuti mawene umwe uchapupu unyowani unogutsa dare rino. Asi izvozvo hamusati maita. Defect yekuti hamusati mazviita izvozvo zvinoreva kuti zvakataurwa apa ndizvo zvamunofanira kuteedzera. Musakazviteedzera, you are acting in contempt of court. Mashora dare. Saka mambo wangu ndinogona here kuenda netsamba yemuchato yakapisa baba wangu namai munda iwoyu. Izwai bambo. Ndosaka ndati tsamba yenyu yemuchato yakashandiswa nababa wenyu namai wenyu kuti mupiwe munda. New evidence yekurakidza kuti munda ndewani? Ndewenyu. Appeal against the decision, then produce that evidence. Dare rodi rotarisa futi roona kuti zvoichiwa tsamba yenyuyo nekuma records uko zviri kutaura kuti zvoichiwa minda, because minda yese yaipiwa vanhu kwaunana chitombo kupi kwese uko kuonde vhari yaipiwa nenyaya yemichato handiti yairekodwa. Ndizvo chaizvo mama. Saka kunoendwa kumarecords ka unorakidza kamarecords kuti munda unoexist ere kana kuti hauko une zita rani. Ndopa nenyaya ipa. Handina dambudziko mambo nezvamataura. Ini ndinogona kuenda kunotsvaga record yekupiwa kwakaita baba wangu namai munda. Ndiyo inenge evidence yacho. Muchato wacho uripo titori nawo. Right, it's okay. Nyaya ndataura maizwa. Azvizo mambo wangu. Right, kuitai those moves zvandataura kuti mune new evidence handiti you are allowed to appeal to the same court inoi. Asi muchiproducer new evidence. Not the same evidence. Kana ingori evidence iyo decision will stand. Asi kana mane new evidence inoita kuti decision ichinjwe then yochinjwa. As of now, pamunda ipapo hamubvumirwi ba kuti munge muripo. Kusvikira court yazotaura futi zvimwe. Zvakanaka mambo wangu. Yes, enda yenyu. Right, next case.